Ini family yekwandakaroora, they are very selfish. Tsano vanogara nemagirlfriends kana mudzimai wavo aenda kumusha. Ndaiti ndikaenda kunovaona kuPretoria kumba kwavo, ndaiona vakadzi vakasiyana siyana. And my wife knows some of them, achitonzi tete achitodera. Zvino ini ndakazoitawo girlfriend inogara line rekuseri. Mukadzi wangu kuzviziva akabva atonditokonya takarwa, ndokudeedza bhudhi vake vakasvikawo nedzungu vachitodawo zvehondo neni. Luckily vakauya nemudzimai wavo, ndiye aivadzoreredza. Ndopandakazobvunzawo kuti family yenyu ndiyo inobvumidzwa kuhura chete, isu tese tisingabvumidzwi. Ndakazvifumura zvese pamberi pemukadzi wavo nemazita emagirlfriend acho ese. From that day mukadzi waTsano akanzwa murume wake achitaura pamusoro pangu, anomurekodha ondisendera audio yacho. Same applies neni. Ndikaona mamessages anobva kumagirlfriends aTsano mufoni yemukadzi wangu, ndinoforwarda kufoni kwemukadzi waTsano. She trusted me pandakafumura dhiri. Zviri fair here zviri kuita Tsano kutadzisa vamwe kuita zvavanoitawo?